Veduwe ini ndakasanganawo nedambudziko rekuti murume wangu ane vakadzi 4 vakafa. Saka ndichinzwawo kutaura kwevanhu, ndakabva ndarongedza ndichisiya vana, ndichibva ndaenda kumba kwasisi vangu. Saka everyday baba vavaiteera kumba kwasisi vangu, vakabata mushonga wemakonzo kuti ndozviuraya. Saka baba mukuru vangu vakasvika pakuti mainini dzokerai kusvika ndawana mari yekuti muende kumusha. Saka izvezvi baba vanouya nemukadzi vachindimutsa ndakavata. Voti ibva pamubhedha urare pasi, ivo vorara pamubhedha nemukadzi uya. Ndikabva ndikaenda vanoti ndozviuraya, saka handichazivi kuti ndoitawo sei. Izvezvi kana mari havachandipi, vanoti unogona kunditiza, plus vanoti ukandisiya ndondofira pamusha pevabereki vako. Saka mubvunzo wangu ndewekuti vakazviuraya vega ingaita ngozi kwandiri here? Ndibatsirewo vehama. Baba ava vane 65 years.